Nechinangwa chekuda kupedza mhirizhonga nebvonga mpopoto mudzimuri, the Bustop TV vakabatana neve Culture Fund neve European Union vanokupai chirongwa Chegore Rinoka. Chiregai tibva tapinda mumutambo. Taurai zvenyu asekuru. Dzinonzwa dzirime. Aiwa ndagarira kunzwa dama renyu vasekuru. Nyandoro, nyamasvisva. Vana vabiri naganyire. Asekuru. Nyaya yako ihombe mkuru sekutaura kwandamboita kare. Gwendo gwauchafamba gurefu. Harudi shangu. Gunoda manyatera. Ombai henyu vasekuru, ombai. Zvinhu zviri kundiomera sekutaura kwandamboita pekutanga. Zvino mati pane mhepo dzinofanira kugadziriswa mumusha wandakazvagwa. Vabereki vose vakafa. Kwasara bhudhi vane mukadzi wandambotaura kuti ndiye ari kundiroya kuitira kuti zvake zvifambe. Saka ina handichazivi pekutangira. Asekuru. Apa pakasungwa neutare apa. Apa zinyekenyeke. Apa pakasungwa neutare apa zinyekenyeke. Apa pakasungwa neutare apa zinyekenyeke. Pakasungwa neutare apa zinyekenyeke. Bhudhi vako ava zviya wati vanonzani zita ravo rekubarwa? Vanonzi advance vasekuru. Ombai zvenyu vasekuru. Apa zinyekenyeke. Vasekuru. Advance uyu akadyiswa chipota nemadziro. Murora wako anobuda usiku uyu. Muroi uyu. Handizi kuda kugwisana navanhu asi ndiye ari kutadzisa kuti iwe zviro zvako nemurume wako zvifambe zvakanaka mumba mako. Muroi. Ombai vasekuru. Ndakagara ndazviona kuti mejuri akangwarisa. Haadi kuti bhudhi vangu vapote vachiuya kuno kumusha kwangu kuzombotaura nemukwasha wavari kungoita vakadzi vokukuva achivaunganidza pamba kunge mazhandi. Murume nevakadzi vake vanogaro ndirova. Kana kurova vana vangu, handizivi kuti ndozvifambisa sei asekuru. Ndinodawo kuti imba yangu imire, sezvo yave kuputsika kubvira pandakangoshanyira muroora nemurume wake vasekuru. Chikwambo chake chiri kushandisa murume wake newe wacho. Saka anoda kuti imba yako iputsike. Zvichibva zvasimbisa urombwa hwake. Iwe zvose nemurume anobva atanga kukuchengetai muchimushandira iye achiita madiro sezvo munenge mangova kuombera kwaari. Ombai vasekuru. Ko zvino ndotangira papi? Ndoita sei kuti asakwanise kundiputsira musha wangu? Asekuru. Wagona wakurumidza kuuya mudare rangu. Ndichakugadzira kuitira kuti usimbe akutadzi. Ndichakupa mushonga wauchapfungaidzira pachira kana mucheka waunofanira kutenga womupa sechipo. Iwe watanga wapfungaidzira mucheka wacho. Apa ndiwe pachako unoenda nemucheka wacho unodiwa. Hongu asekuru. Wonoutambidza murudo rwekunyepera kwari. Akangotambira chete. Asekuru. Uye akangoushandisa kana kuupfeka chachaya. Chinenge chatochaya ipapo muzukuru. Hakunazve chaanozokwanisa kutaura kwauri chakaipa. Kana imba yako hazoikwanisi kuiputsa zvakare. Asi
Anotaridza kundifarira zvikuru kutodarika zvinoita bhodhi vangu advance chaiwo. Kana murume wangu pombi mufunge henyu vasekuru. Anondifarira zvikuru. Ndizvo zvinoita zino irema rinosekerera warakavenga wani. Saka iwe Chinda unoita zvandakutaurira pawasvika pano. Wozodzoka nerimwe zuva. Asi ndinokuda pano svondo rinouya isati yadarika. Uri kuzvinzwa here zvandiri kutaura izvi? Wongwa sekuru. Ndichaita sekureva kwenyu. Kana uchinge wava kubva pano, rega kuoneka. Kana wava kufamba wakananga kwawabva, rega kucheuka. Usacheuke shure kwawabva kudzamara wapinda mumba kana uchida kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Zvakanaka iva sekuru. Ndinotenda Changamire. Ndakagara ndazviona inini kuti munyama wangu hauzi wega. Asi vanhu vose vandaifungira kuti ndivo vari kundiroya vaya, vose vabuda discharge. Kwabatwa munhu wandanga ndisingafungidziri kana napaduku pose. Asi shuwa mejuri ndakamutadzirei kuzosvika pakundirombera kudai. Munhu wandakachivimba naye kudai here chaizvo. Chegore Rinoka uchatsvabadza kukasara mupinyi. Ini zvakandinetsa kuti sei pombi akandirovera kumatanga kuya isi tose tiri vashanyi kudaro. Uyezve pandakangodzoka kuno kwandakaroogwa navahosi vobhura mwana wangu nokugwa neni. Pedzozve murume obata mwana womubhura achipedzisira neni. Munoti pakadaiwo ndaitadzawo kuona kuti panyuka mamhepo asi ega here. Kunyange hazvo ndisiri n'anga kudai. Munoti pakadai ndaizotadzawo here kuenda kunobvunzira. Ukuwo murume otadza kunditengetera kana kadhende zvako nemari yose yakabva mudikita rangu rokurima donje. Mari yacho yoororesa mumwe mukadzi here. Avawo bhodhi advance vobatwa namamhepo okubva vapengereka nepuresha vachigumisira vapedza mari yose kufambi here. Hakuna kudigwa mamhepo kunokunda uku. Ndinoda kukurumidza kudzokera kwamejuru kunoita zvandange ndanzi navasekuru ndiiti. Adena mangwiro ototsunga dzisimbi. Chiregai ndizvinyararese munhu ava kusvika pamba kudai. Hapana kana munhu mumwe chetewo wandinofanira kuzivisa zvose zvandabata izvo kusiya kwabhodhi advance. Ndasangana nemwana wakachikotyara achibva kuchibhorani akandiudza kuti vana vose vasati vabhadharirwa school fees vari kudzingwa kuboarding next week. Saka kundudza kuti ndiite sei naye mejuru? Kwanditona vana vaviri vose kuboarding kwajere neadvance. Naya kumana muda kuti ndiite sei ndiri murwere kudai naye vadzimai? Murwere ndiani? Iwe were? Ini wonguzvi. Imimi baba hamutisiri murwere imi. Zvekuti munotogona kupinda mutimu yebhora yamawarriors mukabana bhora Zimbabwe kawina kana kuita mangange. Naya kumana ko ingoni Janet anogara achitishanyira akaedza kuti yananisa tosi iwe neni. Tikaona pekutangira somunhukadzi nomunhurume. Kakuwirana kakaunzwa naJanet ndiko kakaita kuti tikanzurise nyaya yekusungwa kwako maringe nekundigocha kwese uko wakaita. Saka wakudazve kuti tanga kuvhiringidzana. Ko ndiri kunyeba here kana ndichiti wave mutano? Advance. Handisi kutombokutsvinyira asi kuti ndiri kukuudza chokwadi chaunoziva iwe pachako. Haucharwari iwe. Changosara kuti ubviswe mabhandiji ari pamuviri wako. Ndikako kakutsvinya kandogara ndichitaura ikako. Kwekutaura chokwadi here. Ndini muridzi wemuviri kasaka ndinoziva kuti apa papora apa pachiri kudzimba kwete umwe munhu. Inga mabasa epamba pano waakuita wani. Iwe kunenge kuri kuzvimanikidza kuya ndichizvishingisa semunhu wechirume ufunge zvako. Uya zvakanaka manje. Chibva wazvishingisa sababa vemhuri utsvakire vana mari yechikoro varege kudzingwa kuboarding school kwavari ikoko. Endaika kubhengi kwenyu vadzimai munotora mari yekubhadharira vana. Ndozokutsvagirai kana mukana wacho wamuka. Tofane nyota isitakanyedza makumbo mvura. Ndokusaka wakaparadza mari yose yofodla. Waida kuzotaimira kushandisa yangu iri mubhengi naika? Handizvo kani kungoti hatingarege vana vachidzingwa chikoro iwe mari unayo.
unoishandisa sechikwereti ndokudzosera. Unoidzosa wamboiwanepi iwe mshuga ndakaita seyo kudai. Murwere zvake arere muwadhi yemuchipatara. Rega kutaura zvinosvitsa namakonzo ari mumba munhu advance. Taura zvinhu zvinobatika kana kuda kuti ini newe tiwirirane mumba munhu. Ndiudze kuti mari yechikoro uchaiwana kupi? Kana zvakadaro usingadi nemari yako kandichitaura nemukadzi uya anogara achiuya pano Janet. Kutaura naye chii? Unoda kumukumbira kuti andinyengetedze kukubhadharira mari yeschool fees yowakadla mari yefodla. Rega kundigumbirisa ndikutaurira advance. Apa Janet akwana apa. Handizvo zvandikureva Mejo. Saka uri kutiko? Janet akandiudza kuti ndipote ndichimudza zvose zvandoda kuti andiitire. Ndave kukuudza top secret yausiri kufanira kuziva. Saka ndinogona kukwereta mari kwaari. Baba vangu we, inga kurwara kwakabva kwakuremadzana pfungwa dzose advance. Kana kuti dzakagara dzakashota ini ndinasingazvoni zvangu. Janet aitaura rubatsirwe panyaya dzako neni kwete izvi zvemari zvauri kutaura izvi. Ndiani akakuudza kuti Janet anofamba achigovera mari kunge Father Christmas vanofamba vachigovera vana zviwitsi? Ipapo ndipo pandanga ndisingazivi zveMejo. Saka zvawave kupaziva kudai toita sei nenyaya yedu? Ina handizivini. Handiti ndimi baba vemusvaunere. Ndimi jongwe ratinotarisa pamba pano kuvaka kwete kuputsa. Ini ndafunga kuti uchataura kuti uchadzokera kupfambi dzako dzawakadya nadzo mari yefodla ikoko. Wona kureteswa mari yechikoro. Zvino ndazoshamisika ndava kunzwa wava kutaura zvaJanet. Iwe, asika yoka kuti vana vacho vatiri kutaura nezvavo ndevako wakaita nemwe murume asiri inini. Watanga kutora zvisina basa manje. Iwe. Ko ndiri kureva nemeri. Ndakutuka ere inini. Pawakandilora handina kukutaurira kuti ndida vamwe vana vandakaita nomwe murume. Wakandiudza. Saka chauri kuti pwetere chii baba? Iwe takabvumirana kuti baba vevana vako ndivo vachapota vachibhadharira vana mari yechikoro mani iwewe. Wongo, zvino? Inini ndoiwanepi? Inini ndinowawe kuda kutakudza mutoro wacho nhasi. Baba vevana vako vachiri vapenyu shamari. Zvinoita ere izvozvo? Advance pano ndiri kushandira vana vangu vose. Ndiri kutaura vandakaita newe uye vandakaita nemwe murume wandakambogara naye. Full stop nka. Kana ukandipa mari yangu yefodla umbondiwi ndichinetsana newe nenyaya yeschool fees kwaurini. Naso wava kutaura nezvevana vandakaita nemwe murume kwauye. Rega kuda kundipa pfungwa dzokukudira imwe mvura futi inopisa. This time aumuke unofirako baba imi. Manje zvino kungave kurarama ere ikoko naya kumana kwekugara munhu wakandibatira pfumo. Panenge pane mhepo dzengozi dziri kutenderera pauri mudzimai wangu. Hausi kuzviona ere izvo zvandiri kuona izvi? Ndiri kuzviona. Ndakatanga kutozviona pawakatiza pamba ukaparadza mari nepfambi. Ndosaka ndiri kuti kwauri hande kumasowe kwandiri kuenda kwandakaendeswa navamwe vanhu vane hanya nemhuri yedu mwedzi miri yapfuura kudaro. Iwe ndiri kukuti hande tose asi uri kuramba wakaomesa musoro kudai. Saka unoda kuti mhirizhonga dzepamusha pano dzigadziriswe sei? Toenda kun'anga ere? N'anga dzinopesana izvozvo. Saka zvekung'anga zvawava kubvunza uku ini ndinoti kwete. Ndipo chete patawirirana kwenguva inodarika mwedzi miviri advance. Kumasowe kwandava kuenda uku mangwana kuri kuya muprofita anoona zvikuru, anogona kushandira zvinhu zvine chimuko. Toenda tose zvemurume wangu kuti inini handina kuti ndave kuda kutendeukira kuchipostori inini. Saka uzi kudaka kuti mhepo dziri kuvhiringidza musha wedu dzibve naye advance. Unoda kuti tirambe tichigara mamararamiro atiri kuita igonzo nekiti kudai? Ndinoenda ndogaini hazvimbondinetsi asi igaro ziva kuti hakuna unofurira irere zvai. Ko zvavi zvikuramwirana ere naye mai vevana? Amai vevana? Honguka, amai vevana vedu. Handiti wati hauna vana neni sezvo wakanditora ndine vana vangu vaviri. Hauna kubata mazwa angu sekuona kwangu ini. Rega kuda kutatanusa chituo nembambo mani. Tiratidze chinanara Jeshua tiratidze chinanara Jeshua tiratidze chinanara Jeshua tiratidze. Elijah Mikael Panjamshan impatana matapi Jehovah wandamra janne Matsmai matsoka soka. Ndadzoka madzibaba, asi baba voko vangu vakagara varamba kuuya nezuro pandakavapira mashoko evaprofita kunyanya yenyini munhu waMwari. Jehova harikashin van pushi panti yanga chida kuya nozvinova abatwa nemhepo dzevatini. Amen. Ndiri kuratidzwa kuti matambudziko ose ari kukushanyirai mumhuri yenyama ari
muri kukonzerwa nemhepo dzemadzinza ekumurume wenyu. Amen. Vabereki veke vapenyu here nekuti ndiri kuratidzwa zvinotyisa kwazvo. Vabereki vake vose vakashaya madzibaba. Hama yake mhenyu yahazvadzi yake vatete mandinema chete. Regai kumhanyira tiparapinda mberi madzimai. Amen. Kwese uko ndaratidzwa kare. Vatush matapi. Wanzitetei vavo ndivo vakaromba chikwambo kwamutoko. Kwavo vanobva gogwe kana vakazoenda kwamutoko. Amen. Kugokwe ikoko. Zvinonzi vaiedza kuzvidzivirira. Zvino vakatadza kuchishandisa nenzira kwazvo ndakubva chavasungabira dzakona. Saka kuti zvivabve vakasayirira mhepo dzacho kwamuri nemurume wenyu. Heri Jamaica. Hamufi makagara zvakanaka kana zvisina kugadziriswa. Zvakuda kuti tirwewo ndama. Ngatiimbei kambokewo. Jeshua tiratidze chinanara, Jeshua tiratidze chinanara, Jeshua tiratidze chinanara, Jeshua tiratidze. Ngatisaitei mhirizhonga mudzimba. Ngatigone kutaurirana pasina kurovana kana kutukana. Ngatisangane zvakare svondo rinotevera. Chirongwa munochipiwa neveBustop TV vakabatana neveCulture Fund pamwe neveEuropean Union. Hurukuro pamusoro pemutambo uyu inowanikwa paWhatsApp namba inoti 071 210 6428 071 210 6428.